Right, terega vazukuru vasekuru Saint. Hakuna chinhu chinofadza sekuti kunyangwe vanhu vakava nekupokana, kunyangwe vanhu vakava nekuparadzana kusingafadze dzimwe dzenguva, asi pamberi apo vachizoratidza kuti aiwa nyaya iyaya yakapfuura haina basa, let's move on a life. Vanozviratidza sei? Vakazviratidza nekusaitirana godo pane chinhu chimwe nechimwe chinenge chagonekwa neumwe. Aiwa, izvi zvinofadza vazukuru vangu, zvinhu zvinondifadza inini sasekuru venyu. Tinobva tanatsoona kuti zvonidzidziso dzatiri kudzidzisa vazukuruka hadzisi kungowira pamabwe, dziri kuwirawo pavanhu vanofunga. Handiti Right, kana wangu wasati wasubscribe to this channel ka, this is our family channel vazukuruka, this is our family channel yasekuru nevazukuru vavo. Handiti ndipo pachannel patine freedom yekutaura zvimwe nezvimwe zvatinoda, ndo pane pachannel yekuti kunyangwe nesoka tiri free kutonge tiri tinopa masuggestions ezvatinenge tichida kuti zvinge zvichiitika pachannel ino. So kana wangu wasati wasubscribe guy, kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video ka inenge yato uploaderwa iwewo, you will be notified. Right, nzwai ka ndabva ndasanganawo nenwadhi kana kuti netsamba kana nemashoko abva akanyorwawo nemukomana anonzi iye Sir Colors kana kuti Tawanda kana kuti hanzi Bosi Yala Bosi Yala Nation. Handiti right, vabva vatumira mashoko kuna Vanchoga ekuti mfano wangu Vanchoga, I'm proud of you. Chakanaka chakanaka, hanzi waita basa rakanaka nekumirirawo Zimbabwe, representa Zimbabwe. Handiti hanzi vachakunzwisisa zvavo, hanzi muchamunzwisisa kuti ari kuenda kupi, haasi kumiswa nemunhu mufana uyu. Handiti izvi zvinofadza nekuti mazuva akapera takamboona sekuti Sir Colors kana kuti Yala Nation Boss vakange vachiterminatirana contract nemupfana iye anonzi Vanchoga, Valentine Choga. But musure memazuva mashoma zvaitika takazoonawo Vanchoga achireleasawo chihit songo chiri kupisa chaakabuditsa nemukomana anonzi Aypoyo wepaghana apo pageto rinonzi Blues. So chiri kundifadza ndechekuti kunyange zvinhu zvisina kupera zvakanaka between them, Sir Colors aratidza kukura, is showing maturity, is showing kuti zveshuwa shungu dzake ndedzekusimudzira vechidiki. Apapa I'm proud of you Tawanda, I'm very proud of you Sir Colors ka, andinokupa saluti muzukuru wangu. Ndozvinoitwa kunyange tisina taparadzana zvinhu zvisina kumira zvakanaka, but umwe akaitawo chakanaka ka, aiwa tinofanira kunge tiri tinokorokotedzana, tinofanira tiri tinokurudzirana pane chakanaka chinenge chaitwa neumwe. Ndozvinoratidza kuti uri munhu mukuru. Vazukuru ndozvatinofanira kudzidza, kwete kungomarana marana chete unge tiri vanhu vekungorwa. Aiwa, madifference anouya achipfuura, but life will still have to go on. Handiti upenyu hunofanira kupfuurira mberi kunyange tisinganzwanani, hapasi pese patinonzwanana sevanhu. Saka Sir Colors ka, aiwa ini ndakutotanga kutoti congratulations muzukuru wangu. Also ka ndichiti congratulations in advance ndokuti Sir Colors he will be turning 30 years very soon, maweeks mashoma kana mazuva mashoma ari kutevera, he will be turning 30. Apapa ndopabva aratidza kuti aiwa pfungwa dzakura. Oza kana ari wedu Tawanda wataiziva watinoziva ka, aiva wehovhiyo, but now Sir Colors ameno ndudze kumacomments muri kumuonawo sei panyaya yekuchinja pakuita kwezvinhu. Sir Colors ini nhangu sasekuru wevanhu ka ndiri kuona kutoti haiwa pfungwa dzakura, haiwa congratulations Bosi Yala. Handiti ngatidzidzewo zvinhu zvakanaka kubva kuvamwe, anenge agona tokorokotedzana kunyange tisingavafarire ka, ngatiregei kubatanidza chakanaka nekusafarira kwatine tichiita munhu. Handiti vazukuru vasekuru Saint, ndochandangoti ndiuye nacho ichi pazuva ranhasi. Handiti chandasangana nacho chikandifadza, vamwewo vanga vachitaura zvavanga vachida, but chikuru ndechekuti Sir Colors aritaura mashoko ekukurudzira Vanchoga, and chandifadza ndechekuti he knows
Vanchoga better than all of us, because he's the one who discovered Vanchoga. He's the one who gave Vanchoga chance yekuti ange ari anoenda mberi kusvika paari. Ende panonzi panhoroondo ya Vanchoga pega pega panotaurwa zva Vanchoga, we cannot forget munhu anonzi Sir Carlos kana Bosiala. Handiti ukaitira vanhu zvinhu zvakanaka ka muhistory yavo, you always be there. Manzwa zvikuru sekuru sendi. So ngatidzidze kuitira vamwanuwo zvakanaka, zvinhu zvichifamba zvichiendera mberi zvakanaka. Zvinobva zvaratidzawo kuti tineta vanhu vanhu vakuru. Ndo chandangoti ndingouya nacho sasekuru sendi. Kana unga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumirira muzukuru, handichione chekumirira. Please subscribe to this channel, handiti. Ngatitaura nei kumacomments uko. Much love.